vamwari vanonamata. Shoko rinoda kuti ribatsire nyika kushandura magariro atinoita kuti zvisakonzere dambudziko pakugara kwedu. Ngatisavei nemakaro, ngatisavei nezvangu chimbimitoka kana uinazvo, kana kuti kana uine mukana usangotarire kunaka kwezvinhu kwauri, usangotarire kunaka kwezvinhu kwauri. Vanhu ngatiedze kutaura zvakanaka, ngative nerudo, rudo rwekuona nhamwe kana kuti kutambudzika kwomunhu, tobatsirana. And kubatsirana zvive kuti kupa munhu something for free, asi kupa mukana kune mumwe kuti naye awane upenyu pamukana iwowo unenge uripo. Ngatisaone munhu asina, ngatisaitisane varanda, ndozvatoda kuedza kutaura. Usabenefite at the expense of another person. Dikita romwe munhu ngarisangokugutsa iwewe bedzi richiramba richimuitisa dikita pasina chaanowana pazviri. Izvi ndikutaura kwatiri sevatendi, asi ndikutaura futi kwatiri senyika. Noda kuti zvinhu zvakaramba zvichiitika izvi, pachava nemukaha yevanhu uchapinda pakati pevanhu, koita vanazvo nevasina, zvichakonzera dambudziko pamagariro namararamiro edu. Saka zvinotoda kuti isusu vanhu let's distribute. Kana ndine mukana ngandipewo umwe kuti akwanise kuraramo pazviri. Haleluya. Ndoda kuti pane zano kwakaita vamwe yamuchena varamba vachitaura pamusoro pezvinhu. Sevanhu, let's not be selfish. Let's not be selfish as a people. Hallelujah. Tipedza kuchitaura nenzira inobatisika, zvimwe hazvinazvo basa. Nokuda kuti misodzi yekutambudzika kwevanhu yasvika, pane kuchema kuripo pamberi paMwari kuda kwekutambudzika. Pane asi tisotokwanisa kuti titange isusu vacho. Hallelujah. My Lord be up. First step, my Lord, Father, Lord, and Shiva. Young Sama, Lord, David. Today goes on. Amen. Apa ndikutaura kana uine mukana wekuchinja upenyu hwomumwe munhu, shandisa mukana iwowo. Shandisa mukana iwowo. Ndoda kuti zvinhu izvi ngatizvipratisei. Ngatitange isusu hedu pachedu. Nyamwe kana uine munda chaiwo,
kana uine kapisi kausiri kushandisa kekuti mumwe munhu anogona kushandisa akawana mazaya kana kuti zvaanoita zvibatsira, ita izvozvo. Haleluya. Ngatibatsiranei, ndo zvandikuedza kutaura. Asi pane chinhu tichazotaura chekuti pane kumanikidzika kuri pakati pevanhu kwekuda kwehurombo nekushayiwa kuri muvanhu, kuda kunzi dai isusu vanokwanisa kubatsira vanhu, ngatibatsiranei. Ngatibatsiranei. Ndoti izvozvo zviri pana kuchema iko kwasvika naMwari. Saka Mwari anoda kuti tibatsire vanhu kuti kuchema kudini kupere. Haleluya. Asi tisu vanhu vacho vanozviita just by kuva nehanya nemumwe wedu. Kukwira kwangu ngakusave at the expense yekudonha kwomwe munhu. Pandinokwira ngandikwire nemumwewo, pandinosunga ngandisimuke nemumwewo, kwete kuti kusunga kwangu kudzikirire mumwe, kwete. Ndokunonzi kunamata. There is abundance yezvimwe zvisati zvachionekwa zvatizva. Panomwe upenyu hwatisana totanga kupinda mahure. Asi zvikuda kuti tive one people, tive neumwe chete, tive nerudo, tive nehanya nevamwe vedu. Haleluya. Apa ndikutaura kwatiri vanhu vanonamata. Takatanga kudaro isusu tinotanga kushandura kuti nyika namaitwani edu. Nyika yotanga kuonawo izvozvo, yotanga kuemuleta izvozvo. Nyika yotanga kudini? Kudaro. Musaite zvinhu zvekuba. Usakasire kuda kuwana. Rome was not built in a day. Kuchirungu vanoti easy come, easy go. Dikitira. Asi mangwana uchawana simba rokudikitira kwako. Uchawana mubayiro wekudikitira kwako. Kushanda nemaoko ako Mwari anozviropafadza. Musaite zvinhu zvekuba. Musaite zvinhu zviri shortcuts. Kutsikana nepauri. Asi tinokumbira kuna Mwari kuti Mwari azarwe mikana kuti munhu wese ave nemukana. Kuti munhu wese akwanise kurarama nemaoko ake nekushanda kwake. Asi musaba. I repeat, musaba. Ngati vanhu vechokwadi vakavimbika. Kana ndakuisa apa kuti undibatsire undichengetere chinhu ichi, ndataura ndaona kuti uri mupostori. Uri munhu akavimbika, anofanira akavimbika akatendeka. Chiratidza kuvimbika kwani kwako. Haleluya. Mungu wako ave chi? Kwete wako ave chi? Kwete. Asi Mwari ari kunzwa kuchema kuri pakati penyu. Kuchema kuri pakati pevanhu. Asi ari kuda futi kuti isusu vanhu vacho tibatsirane pachena. Kusimudzirana. Dai Mwari atibatsira pachinhu. Mafuka yedu. Ndoshoko randangoti tibatsirane.